We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Upenyu unotipa zvakasiyana siyana. Dzimwe dzenguva unenge uchiti waronga upenyu hwako ndaakunogarika ndaapa mujikandigere. Asi zvinozoitika mushure hauzozivi kuti zvabva nepi. Nhasi uno tiri kuchitungwisa kuunity H kwatashanyira mumwe murume avepofu haachaoni nenyaya yekuti akaona varoi vana. Masikati machena ari kupurazi kwake and kubva ipapo upenyu hwake hwashanduka. Zita ndinonzi Simbarashe Zvidza. Regai tipinde munyaya yacho tinzwe kuti chii chakanyanya kuitika kuti baba ava vasazoone. Ndonzi Patterson Chesakara. Dambudziko iri rakatanga ndiri kupurazi kwangu. Ndava ndakagara hangu pavharanda yemba yangu. Ndakagara kudaro ndobva ndaona varoi. 4:00 Senzili zenguwa hizi. Suwaro dogo. Ndufa pashika pano rasi kwa dote. Ndufa wamira ipa hapa. Munga wa matisima hizi. Waka feka waka suwa maduta waka chendo waka inyesha. Munga waka takura ina ndawa so kwanza wa pindi nyato chichiza. Jiba tinda kangu kwanza kusiwa wangu matisima hitu wangu wa ripa. Sabasha daro. Vangavari ku northwest yeku yupapras wangu papa homestead wangu. Saka vakango disappear zvezvo kuti andaunya so kuti vaenda so but it obviously vakaenda nokusati kumabhani angu vachienda but andi okunya so cherechedza kuti ndiya so inoti zvinotyisa. Ya so munotaura zvinotyisa. Saka vaenda. Ndakaita 2 days. Ndipo ndakatanga kuona muti kunge kuri kutsva. Ndichiona muti yaiya. Ndakuona double vision. Ndichiona munhu ndaenda kuona kunge vanhu vaviri ari one. Ndichiona miromo yevanhu inenge yakuita se. Vamwe vanhu vandinenge ndaona vanenge miromo yavo inenge yakarebenu. Saka zvakandipa kutya steak. After 2 days izozo ndobva ndaona utsi uyoyo uri kuenda uchiita sei uchiwedzera uchiwedzera kusvikira zvaakuvharika sezvazviriso zvaakuvharika ndichaona. Ndobva ndaenda kuNorton. Ndaenda kuNorton ndobva ndandotaswa maziso nemadoctors vakati une inonzi glaucoma. Saka hairapike ino unongoisa mushonga wemaziso kusvika wafa. Saka ndakazodzokera futi vachingotaura zvimwe chete zvo. Ndiva ndakufamba mumapostori. Saka vaingotaurawo zvakasiyana siyana mapostori mumbose vanotaura zvakawanda. Ndakanzi ine vamwe mumusha medu makarombwa. Saka mune chinhu chinosanduka sanduka kuita nyoka kuita shiri kuita munhu kuita sei. Saka chinhu ichocho kana kisina kubatwa hapana chinofamba zvakanaka. Chinhu ichocho ndo chinoti hanzi chakafema so chinoburitsa utsi. Utsi iyo ndounozotosora masango ende hanzi zvichaitika kana kuevhen kuvana vangu izvozvo as long as ichina kubatwa. Saka vamwe vanotaura vachidaro
vamwe vanoti ndakasvipirwa nenyoka mumaziso, vamwe vanoti ndakaita zvokunanzwa, ndakadzishandisa mukaka wemombe, ndakashandisirwa zvakawanda wanda zvandaita, but hapana zvandaona zvichichinja. Kuchivanhuwo makambodii? Kuchivanhu handisati ndaenda, ndakaenda kwambuya chikuhoro Mandara. Ndaenda kwambuya chikuhoro kwekwa ndibva ndapiwawo mushonga wakandipa, but ivo vakatizvo pano urombwa unoda kubatwa mumusha medu nekubata mweya wengozi, hanzi kusipika here kana kuti kusunga iye, vakati kusunga mweya wengozi yakapakwa nemazitate kumusha medu. Okay. Saka ndakaendako kaviri kese. Okay. Asi panyaya iyoyo havana kuishanda. Paidiwa mari yakawanda, inini mari kuti ndiiwane manje, takadaiso. Zviri kunetsa. Ha, tichidzokera kumashure muchitaura kuti makaongo makagara pavharanda mukaona vanhu 4 vanga vasina kusimira. Mukati makaziva 2 vanhu ivavo makazombo hamuna kumbozovhera ma nachisa. Hamuna kana chamakambotaura nacho kana kuti rimwe shoko rakabva kwavari? Ndakatotya, ndakatotya, zvinotyisa kazvo. Asi zvinhu zvekuti unoona laizvi zvoda kuona wakarara zvokurota zvezvi kuona uchinyatsori zvinotyisa. Asi imimi muchiona chiitiko ichi sekuti kuma 4 PM zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvisinganyanyi wanzokuitika, asi maonero enyu imimi kukura kwenyu manga mune chipo ichocho here chekuoneswa zvimwe zvinhu zvakaita seizvo? Inini kuoneswa ndinooneswa ndakarara. Not life. Ndakasvinira kudai. Ivo vakaona here kuti makaona vana? Zvandingazvozvisiya manje kuti vanoona here kana kuti havana. Because ndaenda kutongotya. Okay. Alright. Sofia, maonero angu vanofanira kuva vakandiona. Ndavaona. Then ndasaka vakangodisappear zvezvi. Zvitiko zvino. Asi mangwana acho kune 2 vakazouya pamba. Okay. Madzimaita makadii makadii muri raiti here panapa chichi. Ndofunga vaida kuongorora kuti vaunoti reaction yenyu yanga yakamira sei manje vauya imimi. Ini ndakangonyarara wani, ndakambotaura anything. Nguva kwasisawo sei kumbe. Okay. Asi iwo havana chimwe zvimwe zvavakamboita kubemo? No, hapana. Okay. But unoziva ukasanganidzana nemunhu anenge akuitira zvakaipa. Masiso makasanganidzana masiso unoona kuti haanyatsotarisana newe. Anoedza kuvanza uso wake. Anenge kunyara kaanoita. Kanenge kari mari. Alright, tiri kunzwa nyaya yemataura iyi. Tidzidzokera panyaya yemaziso iyi. Mumuri menyu mukubarwa menyu pane here vamwe vakazomboita vane dambudziko rimwe chete rinenge ramunaro? Hakuna. Hakuna wanda vambonzwa kuti akambonetsika nemaziso. Imi makabarwa muri vangani? Mumba medu isi takabarwa 38. Okay. Variko? Pari chino tasara 2. Okay. Asi hapana munhu akamboita history iyo? Hapana. Nekuti kana muri kuti madoctors akati zvichazoenda kuvana, zvinoreva kuti zvinenge zviri hereditary. Ndo zvandoda kuzama kuda kuona kuti imimi mumhuri menyu pane here akamboita dambudziko remaziso kudai. No. Saka ndiri kuti dai zvakatanga kunana baba wangu mashuo. Of course zvinodaro zvinapa hanhu hazvisizvo kuti zvingazodanhiri kuvana vangu. Aizvi ndizvo zvechivanhu maonero angu inini. Because inini mudzidza medu ndiri munhu anga angoti simukirewo. Ndotori nezvinhuwo zvangu zvandinazvo zvandaa ndashanda. Saka vanhu kazhinji havafare kana vari veukama sokuti even area yandiri kutengwe kwacho ikoko. Inini ndine tractor hombe kudarika vamwe vese. Saka pandakatanga kusvika papurasi papo vanhu vaiuya vachiona fodya yangu vachita, ndaifunga kuti sevavakidzani vanenge vari vanhu vanouya kuzouye muruwo zvandiri kuita. Handira kuziva kuti vari kakuwandira kavari kundiita.
Saka sisi sisi zinza shemasi sisi. Alright, ndaona makaenda kuchipatara murikuti makafamba kumaprofita maprofita achitaurawo zvanoitaurawo asi havanokwanisa kupa kundiso panyaya iyi. Imimi murikufananidza here chiitiko ichi chekuona vanhu ava pamaziso kuri kuti ndo zvinogona kunge zvakadaro kuti ndofunga vanhu vakafunga kuti ndinoona stereki asi mimi mukugara kwenyu kwamuri ikokoko mune here vamwe vamunombogonetsana nevanhu kana kuti ndandiende kumba kwomunhu handiite sei vanhu vanotichindodadani sei kusiita nenge usingafambiri vamwe vavakitsani purazi ndini the first person kuitawo mota Mercedes Benz yeya E-class chigaro papurazi papo ndega paari hapasina kana munhu ane motikari yakadaro ndine tractor hombe yaitwa haiwa nevarungu kuti vauye kuzodonzwa tractor dzavo saka izvo zvakandiparira zvakanyanya kugata nevanhu vakadaro ha zvakaoma Alright, ngatitarisei kuti dambudziko iri pazvakaitika ndirini paitika zvese izvi zvekuona vanhu ava 2018 muri mumwedzi upi October. Okay ndakazotadza kunyatsoona musi wa 18 October 2018 October ndipandakabva ndaa okay mwedzi wakare iwoyo iwo mwedzi iwoyo it was zvakatora about 4-5 days kuti zvizodai kubvira pavo kuona kwandakaita vanhu vavo kusvira pakuzotadza kuona but pese kumashure iwe right alright saka kubva pese apa baba ingatiti 20 October 2018 kubva 2019 kusvika nhasi patiri panapa kwanguri kungozama zama kufamba alright ndida kuti raramiro yamamuchiita neraramo yamakuita maita dambudziko iri zvaita zvamira sei zvatooma zvava zvokungobatanidza zvakaoma because pamudzinza macho vana vangu inini vava zvinhu zvakamasungira zvakaita kwandiri inini ka pari zvino so ndo zvakaitiwo vana vangu hakuna kana chiri kufamba saka zvakatiomesesa kuti mwana kuti akuchengeteka anenge achiwana ndizvozvo zvino kana achitamburawo anokuchengeta sei kuti akabva vasunga kuna baba zvobva zvaenda zvese nemhuri yese zvakafanana nokuti huku inenge iri netunhuyotwa yakaurayiwa mai vacho kureva kuti twese takutoparara kuti nokuti hatichisina muchengetikana wa tinotevera takungofamba tichibatwa netukuka tichidyiwa saka ndo mamirira zvakaita ndimi mimi mune vana vanganiko zvino ende varipi ndine vana 9 okay 4 vari kupurazi 1 ari kusouth africa musikana 3 vari munotown okay vanogara St Mary's mumwe wacho anogara kumebrini musikana ivo vana tozoti vati kureiwo vari kutiwo chii nedambudziko rawira baba iri kana zvasunga semasungira zvakaita ichika izvi ivo vakasungawo brand dzavo hapana zvavanokwanisa kuti vaita vanongoti toita sei kuti baba varapike but hakuna kubatana kweko kuti vaite chinhu chimwe chete hakuna but dambudziko iri vari kutoriona hapana here dzemumwe masolutions avari kufunga kuvadzimai
mzimai wangu anotoneseka kakuti zvino kuti tisogara tese kuno kurasi kwacho kusina anochengeta mwezi vana havagona kuchengeta zvinhu zvedu havagona kuti tsvagoti mari zvino mzimai ane ndoo vanova vanhu vanobatsira batsirawo rimoti fojika kutengesa tobatsirikawo zvokutoti mwezi unoyu kana mwari atichengetedza anenge aifana kutouya anozoende muna December uya wagunotanga zvekurima rima but nese fodya isiya kutoda kumanje manje kutotanga kutoitwa zvinenge zvakutoitwa ngevana vanosevarongawo nevanhu vanotiitirawo vana vacho vanoita vanotransplanta zvese vanoita vanobatsira bazira ikovo but zvinhu zvacho hazvisi kufamba production yamaimboita muchiri ku zvinhu zvese zviri right ne production yavepo iko zvino zvadzika production hapana Alright baba izvezvi tiri kukurukura tine vatoshanda navo imimi rubatsiro rwamuri kuda semhuri kana semi kuti upenyu hwenyu hudzokere pawanga huri rungave rupi rubatsiro rwandoda chokutangisisa maziso kuti ndione pakare chechipiri kusunungurwa kubva kumweya yakaipa iyoyo kuti ndibvisirwe zvakaipa zviri kuita kuti zvinhu zvisafamba kwandiri nekumhuri yangu ndo shuviro yangu nokuti handigone kukumbira zvokudya ndofanira kuzviitira saka kana ndisingaone saizvozvo hapana chandogona kuita vana vangu kana vakasungwawo hapana chavanokwanisa kundiitira nokuti vanenge vachitotambudzikawo saka ndinoshuvira yekuti ndakakwanisa kubatsirwa kumaziso ndosunungurwa mweya yakaipa yakasungawo utano upenyu hwangu neupenyu hwemhuri yangu izvozvo ndinoti ndingafare zvikuru ndaida kutsvagudai ndakwanisa kuwana munhu anokwanisa kundibatsira kuti mari dzangu dzizokaita ne80 dollars makaenda ne170 makaenda ne53 itaika kuti mukomana weka kuno vanenge vari busy vese vakomana vanenge vachiita zvinhu zvavo handidi kuti ndivadisturb because inini handikwanisi kuvabatsira nezvandava izvizvi saka munhu anofanira kungoitawo zvinhu zvinoita kuti akwanise kuraramawo kuti ndizoti chiuyai mugare neni azviititi yemudzimai wangu ndovanofanira kuona izvozvo saka idambudziko guru kwazvo kuti nditi mwana uya kunozodai anozochema nechengeta imimi saka iko zvii zvandichisina chinhu ndotashakati hatikwanise okayona kuti munhu unonge azviitire zvinhu zvake aiwa izvo ndizvozvo ko muzukuru aripi andobasawo vazukuru vangu ine ndito vazukuru vazhinji vacho vachiri vadiki vakuru vacho mumwe wacho ari kumozambique mumwe wacho handizive kuti ari kupi aimbogara panapa ndakambogara naye akutondivharawo mari achitonditorera mari ndakatongoona kudai handigona kugara nemunhu akadai wautora advantage yekuti sekuru vachao ndakambafoni kuti ngatitore mari tidai tidai iye akutotora mari imwe yamutoshandisa ndakamutuma kuti nemari enda unoita zvakati zvakati anouya achindinyepera kuti hazvadai mari yese yazvodai ndaona zvakakwira chichi nanime ndakaona kuti hazvichabudi nyaya pakatanga covid paya iye aisenza ka zvaifunga kuti zvecovid zvinoita 2 weeks chete pakaitwa lockdown saka akangoti hasekuno itenga yechikafu inini kana ndadzokera kubasa ndezase tozopaiwo mari yandaifanira kuti ndipise ndofanira tenga chikafu mwedzi nehafu adzokera kubasa chiitaka kuti ndipowo mari yandaishandisa pandaitenga chikafu apachisina chinobuda saka ndakaona kuti munhu akadaro so ende ndii ndakachengeta vana ivavo kubvira vari vadiki svika vakura ndakavaendesa kuchikoro saka vaakunditsotsa futi the best thing kupesana ugara kwake ndogara kwavo ya ndizvozvo aiwa
ndino vimba vano zvinzwawo vachinzwa kuti zvakamira sei nekuti chinhu chatinoda ndechekuti upenyu huendere mberi zvakaoma sei kuti munhu wakura uchizviitira zvinhu zvako ozongoerekana usisakwanisi kuzviita zvakare ndichibvunza zvakare baba vemunharaunda vamugere nawo angava masahuira makamakadzi vakagadzana nawo vari kutiwo kudii pane here vanombotaura nezvedambudziko kupurasi ikoko vanotofara unotoona kuti munhu ari kufara nezvandiri hakuna anomboratidza kuti ari kubatikanawo nezvandava pane here vamwe vakambotaura nemi muchidimbi kana mamusina here mamwe musahwira maingodyidzanawo nawo iendethe muchibatsisana mabasa epapurasi ndaa ndisina sahwira wokuti ndaichidzana naye zvokutobatsirana naye ndaa ndisina ndaingogarawo pamba nemhuri yangu ndongoziva kuti mumamisha wamwe wakada kudyidzana nevanhu vakawanda vane vamwe unengochiti shamwarika kune vandaita kuti vanasekuru vanasekuru iko kupurasi tisingazivi kuti vari kutondichera pasi ndakatozoona manje kuti ndosvinevanhu ava pandakasvika vao dai ndiri nedzungu rokundai ndisati ndaa kunyatsosiva zvavari but ndinofamba kwenguvawo unenge uchiongorora usongoona kuti vanhu ava vanotovi agenest inini ndipo ndakabva ndangosiyanawo navo asi zvaa zviri zvokungoti kana ndafuurawo nekusaidi kwavo ivo vakafuurawo nekusaidi kwavo tongomhoresanaoky then uyu mubvunzo ndakungobvunzawo zvangu nekuti mukufamba uku mukushanda dzimweni dzenguva sana baba tinogona kuwanawo zvimwe zvinhu zvatenge takambobatawo zvimwe zvekuti areka ndimbodai ndisimbisewo kubasa kwangu ava imimiyawo hamuna mumbenge pakadaro here ndinongoda because inini handina kumbobvira ndafamba famba zvokuenda muvanhu zviya zviya upenyu hwangu hwangu ari kungoriritira mhuri yangu ndichisenza zvandaiitawo mapostori ichipiwawo munamato unoti chipostori ndakatombochipindawo kwenguva yakatirebe chingopiwawo mumatombo iwayo tingoshandisa hauzoziva hako kuti dombo ravapiwa rakamira sei ndaingopiwa uchita sei ndichingoshandisa minamatwe upiwawo dombo unzwisa mafuta ako maunozora isa chingoti munamato ka hauzomboziva kuti makamira sei yayo ndizvo but iko zvina muchapinde here chipostori makurarama sei manje ndinongoendozvezvo kunoshandirwawo kana ndakungotirekendigona kubatsirwa kombeendao ndinogara muuniti h ndinochengeta sekuru chasakara kubva kumashure uko pandaiziva sekuru vaimbowana mbijana nekuti sisi vangu vaimbogara panapa ndopandakatanga kuziva sekuru pandakazodzoka kunoku ndichipfuura ndichienda hangu kumba ndakaona kuti sekuru sekuru vari kutoita wesi ndopa vakazoti muzukuru ndaneseka vanhu vebasa vandikutsvaga vakuya vachitiza vachienda havasi kuda kugara nini ndopandakazoti oraiti sekuru inini ndinogona kuya ndichikubatsirai ndichienda kumba ndichikubatsirai ndichienda kumba asi nguva dzandinoenda kumba ndouya makuseni ndichizoenda kubva kuma6 nababa kumba takawirirana asi sekuru pandinosvika vanonditi muzukuru unoenda kukumba handisi kurara ndiri kurwadziwa miri wangu usiku nde ndichitotambudzika kochii sekuru miri wangu wese unenge uchirwadza ndinotobuka ndogara ndoti wo ndovabikira porige wodya ndobika tivomi ndotovati sekuru kana mambodya chiwana nguva yekudi yekuzorora kuitira usiku wamunomboshiya nguva yekurara zvonzi aiwo ndinoda kugara ngatigari totaura nyaya ndendakagara pamakagarawo vachikurukura tichikurukura chandakaona chavanoda havadi ndakaona kuti sekuru havadi kuti vatsamwe zvakanyanya havadi kuti vanyanye kufungisisa
nekutiva nono mapiritsi eshuga kana ndikaona kuti paita chinhu chekuti vatsamwe BP mapiritsi BP kwete eshuga ndinotoita kuti ndono kuti vaita zvekuti vaseke vane mushonga wavo maziso vakatengeswa kumadoctors hausi kuvabatsira vakaushandisa zvekutoita wese saka nomararamira ndokuita nasekuru kana vachitofamba ndienda vatotungamira pamberi pavo nditi tsvimbo yavo ndotovati apa sikai apa pane goronga apa pakadai apa pakadai ndokuraramira tuita nasekuru imimi sekuona kwenyu semuzukuru dambudziko here muchiti kana vakapiwa kwadokta zvekutoita wese izvi zvinoda vana chiremba here kana kuti izvi zvave zvekuti vanhu zvine chivanhu mukati kuona kwangu zvinenge zvine chivanhu nematsananguriro akamboita sekuru chivanhu chaicho nekuti machiremba mapiritsi nemishonga yana chiremba vakanwa hazvisi kubatsira zvekutoita wese saka izvi zvinototsvaga vanototibatsira kuti sekuru vaite zvakanaka. Okay. Uchibva emataura rubatsiro rwamuri kuda kuna sekuru kuti ndirungavarwei so that upenyu hwavo hudzokere pawanga uri. Rubatsiro rwandinotokumbira rukuru nderwekuti sekuru maziso avo aone adzoke panzvimbo nekuti zvefamu ravo mhuri yavo zvese zvakaenda upside down nekuti ndiwo musoro wechitimu saka tokumbira rubatsiro rukuru kune vanokwanisa kutibatsirawo sekuru wangu waona vakangogona kuona chete ndotoona kuti zvinhu zvese zvinenge zvanaka. Alright. Saka imimi muri muzukuru muri muzukuru mwana wemwana wasekuru here kana kwete ini ndiri muzukuru mushandi wavo ndinotouya ndichibika ndichiwacha ndichitsvaira mumba ndichivaisira mvura yekugeza zvese ndiye ndichiuya ndichiita. Aiwa, ndinotenda maita enyu.